hatisi kurwira zvinhu zvinotyisa, tiri kurwira zvatakarwira hondo. Hondo was about one man, one man, that one man, one vote. Ndio yatiri kurwira hiyo. Isu tiri kuona ZANU-PF yaita abandon the objective of the liberation struggle. That's why we are now kicking in to take over, because they have betrayed the ideals of the liberation struggle. Tosaka tiri kuti hatisi kuzodzokera kumashure. One man, one vote. One man, one vote. Kureva kuti Vicky Nouya is decisive in the way forward. Vicky Nouya is decisive. Munhu wese kana tati uya unofana kuita sei? Kana tati ngatimire unofana kudini? Murikuona tiwira ndaka. Hatite? Saka ballot vakasatinzwisisa tapinda mugiya number 2. Giya number 2 kurati giya dzvuku. Giya dzvuku harina kunaka. Harina kunakira ngwena, harina kunakira munhu wese. Saka anofana kuzviziva kuti haiwa zvokupfeka sikamu zvaari kuita acharegera zvacho. Kwatakuenda hakuna kunaka. Jesu amamachisa kukula izedzo nezvoko. Hama dzadiwa, handidi kutaura zvakawanda. Ma-issues maanzwa, vabiti vaverenga petition. That petition is our canvas. Takuenda kuma-election 19 days before the election. Indru kuzavu takawina kari. Vamwe vari kuti kune runoff, hakuna runoff. Kune runover. Tiri kuita runover. Vaimusi wa30 kusvika masikati. Vanhu vanenge vapedza kupedzerana neZANU-PF. It's going to be worse in the rural areas. Our victory is quite clear. Ndatenderera nyika yose. Matebhele ndaawanika nato. I'm telling you, Mat South mnangagwa hawanika nato. Mati North hawanika nato. Chiwenga akaenda kumadresa rally vanhu 5. Zikazi consultative meeting. Nyeka rally. Jisa mama jisa.